You are now watching Zimbabwe Entertainment, fresh from the source. Yes, we are live in Zimbabwe. It's all about Mofela, aka Paul Simple. Ndiri kunonzi kwa Dollagetaz alongside Mr. Alvin K. Alvin K! Zviri sei chimudhara. Ndiri mushe ndati ndimbopinda pa DZ. Ndimbotandara na Mr. Dollagetaz. Tichiona kuti vanoshanda sei. Right, Mr. Dollagetaz ari sei maworks? Maworks ari bo, maworks ari kufire. Right, for those who don't know kuti anonzi Dollagetaz ndiani. Munokwanisa kuvatsanangurira here kuti Dollagetaz ndiani akabva nekupi? Dollagetaz is a music producer. Takatanga kudhara. Vese vari kuimba mazuva ano asati vakuimba. Yeah. Vese vari kuproducer asati vakuproducer. Saka toti in terms of production maane nguva yakareba sei muchiproducer? Ndane about 10 years. Yeah. Chirowa magitari. Okay. Saka yese iri kutambika munomu yekuti hanzi HKD president, HKD boss. Muri kuiona yese muri kutoziva kuti yakatangira kupi ichienda ku? Hapana zvatisingazivi, zvese tenchitozviziva. Right. Tisati taenda ikoko because tichazosvika zvedu tozombobvunzawo kuti muri kuiona sei mamiriro akaita HKD family nekupatsanirana kwavari kuita, right? Maane maridhim mangani so far to date since you started producing? Asati ndamboverenga kuti mangani but akawanda. Mamwe ndatoakanganwa mazita awo. Okay. Kune vasingazive vanhu vamashanda nawo so far muindustry ndevapi vamashanda nawo and then ndehapi mahits au not mahits evanhu vamashanda nawo so far? Ndashanda navanhu vakawanda. Ndingangoti almost everyone in the industry. Including maproducer vamwe vakuproducer izvozvo vaitomboimba kunoku vatori vaimbi. In terms of maartist yekuti tinokwanisa kuti makashanda naningi, can you give out some names tisiwe kuti zveshuwa Dollagetaz ndiye watinongonzwa vachingonzi Dollagetaz ndevapi vamunoshanda nawo nevamashanda nawo? Ndakashanda nakoti nani ku Freeman, JC, Sniper, Celscius, Colors, wakawanda. Vese vari kungoimba at one point takamboshanda tisi. Yeah. Okay, saka I know recently makaburitsa rhythm rinonzi Rihanna. Kune rinonzi Rihanna rhythm, you better check it out. Right, sei makafunga kuti rhythm renyu muda kuriti Rihanna? Hakuna Rihanna chete, kuna Beyonce, kuna Ciara, kuna na Nicki Minaj. Makadii kana kuriti Nicki Minaj rhythm renyu? I think I see nyaya yezita as such, but yange ringori nyaya yekuti if you take a look mazuva ano mastudio awandisa zvekuti it's most likely ukangopa zita riri usual it's most likely mangwana unogona wakunzwa kuti pamwe kumbare kune rhythm rakadaro rine same name iro, saka kungotirai ngotsvagawo something chiri unique because ukatasa mazita akawanda kwangoone maridhim ane masame names unogona kunzwa zita reridhim rine maridhim kana 4. Kupererwa here kwevanhu kana vanhu vakuramba vachidzokeredza mazita emaridhim? Ndoziva kuSunshine kune Silent Killer, ndizvo handi? kuChillspot vakabika Silent Killer, iko zvino zvitodzokera kwa T-Man kune chimwe futi chakutonzi Silent Killer 3. Ndisingazive kupererwa kwemazita here because isusu titoripo pane rhythm ratobikwa mai manje nani nemufana wangu ratati chinzwapo ini ndichari pazita iroro rakafita kunzi Mhofu rhythm. Ivera wacha kupererwa here? I don't think kupererwa. In the case yema Silent Killer, I think it's just a case yekuti vanhu vanenge vangoyo vofinance awo rhythm kuti riitwe. Saka it's most likely rinobva rangopiwa zita revanhu vacho vanenge vabudisa mari kuti zita riitwe. But there are cases yekuti ukatsvaga kana Unstoppable, kune Unstoppable rekuSunshine, kune rimwe Unstoppable randakamhonzwa, things like that. In those cases hatingati kupererwa as such, but at times vanhu munogona kungofunga zvakafanana. That's why maybe sometimes it's good to think outside the box. Ngotsvagoora ko rimwe zita
riri unique. Dollagetaz. And me I said up simple. Hey, yo, Thai International. When I watch the one here, mega also me say, for me girl them. Kavari po, yellow pone, head to toe, Vakabatana Jessa Jiripo, the Chango Faku show, Gasanas, Ridipo show, Sama, Pano da Pia, the cold, Mepo Ichifu, Tashiri, Zopuruka, Totambira, Leki Chando Chaka Fuura, Daka Sununguka, ready for Lambumba, Dodakutamba Jimo, Raka Rumba. It's okay, everything is alright. Yeah, me on a glass of flicker, vibes in I'm a speaker, smarter. Yeah, me look good in I'm a sneaker. Yo, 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 yo. Happy time, yo yo yo, don't invite yo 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 yo, wo yo yo, wo yo yo, and don't invite yo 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 yo, happy time, yo yo yo, don't invite yo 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 yo, wo yo yo, so me go so yo, Bankomana, the Uganitsire Yaskana, we are in a Kabatana, Anozaza machine Bambamba, Muviri Wakare Kizira, Panewadino Rota and December. And face no shereketa, Fuziri Humberi no herera. Kandaga Garanda Gadaro, Apashimo Kundine Macaro, Cabese Andino Pachicaro, Itaipi no Chicana Mambo, Dikoko, Panewandino. Listen up, me get him this. Didi kurotandi na he, pane wandi kurotandi na he, pane wandi kurotandi na he. Ikoko. Watch down here. Big up on yourself a million times. So Dollagetaz. And the same way I said, mega arts me I say to the fullest, introducing Munaz for the world. And the same way I said, Ikoko, Dini, Semi Wacho. Yellow pole. Shooby up, tap, da it up, feel me gal Dollagetaz. Help me I say no post simple. Hey yo, Thai International. When I watch the one here, mega arts for me say, feel me gal Kavari po, yellow pone, head to toe, Vakabatana Jessa Jiripo, the Chango Fagu show, Gasanas, Ridipo show, Sama, Pano da Pia, the cold, Mepo Ichifu, Tashiri, Zopuruka, Totambira, Leki Chando Chaka Fuura, Daka Sununguka, ready for Lambumba, Dodakutamba Jimo, Raka Rumba. It's okay, everything is alright. Yeah, me on a glass of liquor, vibes in I'm a speaker, smarter. Yeah, me look good in I'm a sneaker. Yo, happy time, yo, don't invite yo, wo yo, and don't invite yo, happy time, yo, don't invite yo, wo yo, so me go so yo, Bankomana, the Uganitsire Yaskana, we are in a Wakabatana, Anozaza machine Bambamba, Muviri Wakare Kizira, Panewandino Rota and December, and face no shereketa, Fuziri Humberi no herera. Kandaga Garanda Gadaro, Apashimo Kundine Macaro, Cabese Andino Pachicaro, Itaipi no Chicana Mambo, Dikoko, Panewandino. Listen up, me get them this. Didi kurotandi na he, pane wandi kurotandi na he, pane wandi kurotandi na he. Ikoko. Now watch down here. Big up on yourself a million times, yo Dollagetaz. And the same way I said, mega arts me I say to the fullest, introducing Munaz for the world. And the same way I say, Ikoko, Dini, Semi Wacho, Yellow pole. Yes, Dimofela, you know, we're live on Zimentertainment. Tirikuno, ku danger zone. Dina Mr. AK, Mr. Alvin K. Right, we were here in the studio. Tichiwona mashandiro avanoita. Waita something na Celscius, I think mazwonera. You know, it's nice to see these guys and it's nice to see how they operate, the environment yavano shandira, the maitiro avanoita zvino. These guys need a lot of support from us. Isusu vari mhiri kwamakungwa
because it keeps maghetto youths off the streets vachiita zvinhu zvavanofarira. Right, Mr. AK, inini hangu ndafara kuva pano chaizvo mandibata ball, and pari zvino I think mufela vada kungotendawo nechipo chenyu chandaita sechandaona nemashandiro enyu. So before I go, do you have any shout out kune vanhu vamunoda kungotiwo ndeipi mafesi enyu chichi? Bye bye. Ndosimbisa team yedu number 1, madinga ese team yedu ndokubig eye, ndasimbisa mdara golas, yes. Ndasimbisa danzo police, HKD boss, nema HKD haters. Aiwa, ndongosimbisa ghetto rese nemafia rese bo rambai muchiro wamaweeks man. Regati vatangodzoka panyaya chino ndambenge nchida kuinzvenga chii chiri kuitika muHKD, hanzi HKD boss, HKD president. Imbondiudzaiwo maonero ako iwo saAK kuti chii chiri kuitika, because you said you've been in the industry for more than I don't know how many years, donkey years. Chii chauri kuona chiri kuitika between Freeman and Jerry B? No, I think it's not really between Jerry B and Freeman. It's mostly maybe between the producers of Sunshine and Freeman. Ana Jerry B vanongoro matools anozongoshandiswa kuita mapropaganda evanhu. But I don't think it's between Freeman and Jerry B. Maonero wangu ini ndo maonero wangu. Avo vanozongobatwawo pacrossfire vangoshandiswawo sematools. Right, but maonero ako iwewe, is there a problem kuti poita HKD president and then pana HKD boss? Maonero ako iwewe andiri kutobvunzawo kuti is there any problem kuti konzi kuna HKD boss, HKD president? Hazvina hazvo problem, but pane pachidiwa president vari worthy manje. Pane pachidiwa president vane a claim to the seat manje. Kwete ameno president vanongobvawo kwaunenge wabvawo ungoti haini ndato president. Aiwa, zvinodawo macandidates anenge anyatsoonekwa unzi aya macandidates candidacy yawo iri kuenderana nemarequirements anodiwa. But inini mira ndiri ipapo ndogona kupa example. Iko zvino zvitina president wekuAmerica anonzi Barack Obama, munhu mutema ndewekukenya. Dai zvaishanda zvichidanzwa handifunga kuti zvaifaya. Ndewekukenya asi maAmericans vakatomuvhotera kuti aite seaende chipa nyanga. Obama was born and raised in America. Baba wake ndo akabva kuKenya. Dai baba waJerry B wari wakabva kuChinorway, iye akazvarirwa kuHKD obva adaita president, zvaigona kushanda. Asi iye manje ndiye akatobva kuKenya manje akuda kuya kuAmerica kuzoita president, hazvishande manje, hazviite. Aiwa, mamanzwawo mazwi abva kuna Mr. AK vachititaurirawo panhau iri kuitika muHKD. Ameno mune zviri kuitika imomo. If I get time I'm gonna go danger zone masikati kwakachena. I need to go ku Sunshine ndononzwa nyaya yavo kuti zviri kufamba sei. Mix me up. Yo, Alvin K. But what's the one here? An international market where we are deal with, no? Kushika ininarira internationally kahandi mine mango kushika funerali inini pamango mandirizi generali dobata ngoma rangu pachi professionally nde angamira ne Zimbabwe pakuimba ndini ndinoremera kana yese Africa ini dorira Europe kana ku Asia ndini tarenda repa Jamaica andinobva kunotoni kuna tuku akausimudza mureza neshungu kore rino ndinovaonesa chitsvuku ndichaimba kusvika ndarira fokutu Dorbenga inini pamango mandini ndakapenga Dorbenga ikoko Dorbenga inini pamango mandini ndakapenga Dorbenga ikoko kubva ndichizvarwa ndine huturu nyanga ndinadzo ndotunga kunge bhuru ndini wari ya king tatekuru
danho rangu pakuimba iguru ndiri kurira sengoma dza AK vaudze ini pamangoma handichabatike receive me as big up on yourself a million times yo Alvan K Ghettaz ega Pal Simple the legendary nigga. Let me repeat that again. Pal Simple the legendary. Big up on yourself again, my fella. It's international. Listen. Tap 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 kungoni ane kujoni ave kunhowe vapinzire ifoni ngirozi dzakativhurira goni agore rino chiri kunotoni pakatanga flamingo nekughatsa adaira imese nekumotaka gore rino chiri kunotoni somigosoyo ashaina negeto rangu ndoshaina ashaina nenotoni inindo shaina ashaina negeto rangu ndoshaina Zim's best vocalist on the ikoko tikoko 10 off the engine, no? Balance. Dollagetaz Mudara golas Bauze mawari ya tirifolas Ikoko Iwe Mhofu the legendary Big up, Thai internationally Ndini semi wacho bandidza vasto Tingaveta kasatika edu Asi hatipondi, hatizimondi Tasiyana nevanenge vakagara Vakaita kunge mazombi Pasipe muonde, takazvarwa zviripo Tichazvisiya zviripo Agenga rangu warova masini Usabe zvirinani kushandisa chipo Nekuti takazvarwa zviripo Tichazvisiya zviripo Genga rangu warova masini Usabe zvirinani kushandisa chipo Iwe, ndinoshandisa chipo Ndiri pa stage ndinenge ndakagoga bimbo Stickom, inenge yakandimonera Zvekuchaya wekufonera udze wepadhuze Asi nini ndinotoimba Vanhu vachijamba sevati sifa tsamba Ndichimanyama namba ndakapfekwa nembacha Nezvebasa, tikasadaro tozviruza Nekuti upenyu makasa Tingave takatsatika hedu Asi hatipondi, hatizimondi Tasiyana nevanenge vakagara Vakaita kunge mazombi Pasi pemuonde Iwe, ikoko Big up Celscius. Listen to me second verse now. Usajaja buku usati waverenga Wauri kushora pane munhu akamubereka Charjini rakarembera musoro akaderedza Panopera zuma panera anoverenga Tauro, otora tauro Kesa enda kutanzi mawari ari mudariro Aplicata list zvawagara uri ndo zvarinowedzera Saka usarinyepera Hazina bigi, don't be rombe Woda kublema mzi Ona mabebi ava kusema mzi Wakasikwa na mwari mzi Saka chindiwandirizi Usaita chirombe Woda kublema mzi Ona madara ava kuvenga mzi Wakasikwa na mwari mzi Saka mumurisoro uriti Uri taipa, kombi driver Farazipi woto ekta samagaiva Chikweshe kana maita, kusvika zvaita Kutsvaga achizichitsvaga usambobaiswa Ita yaunoita usacheuke vanotisa Ibva watova itisa Zvobva zvatyisa patasvika nemangoma Hapana achatibvisa takupisa pfura ketu iri mugiza Iwe Ikoko I warrior music Munaz me choose Dini semi wacho Wanzwa bandati batidza basto Yellow bone Tiri mukendi zone Ikoko You have been watching Zimbabwe Entertainment, fresh from the source.